Kundile pachena. Taura itindi. Masoida. Ndauno ndapiro muda ndashika kuti achikuita maizano nemararamiro nemagariro. Agwaze ndikudire pachena nadzimai venyu kuti muri kundida here. Kazoombe nemuda. Varikana vadzone tono tinzi vositi yeparisana. All right. Yeah. Right. I'm a bit of a rabbi. Because the woman is previous day, a Muslim. Right. Jean, you would die now as to be. Losa kandauye kuona kuti kudai. Ndirizi namaida kuti mimi ute kuti muzobvunza basa kuti uchiri kundita here yanga iri yei. Pamusoro idari. Baba chikurarama sevanhu vakarambana. Mati? Chikurarama sevanhu vakarambana nababa. Nguva zhinji ndorarama ndingi nevana. Ivo vanenge vachifamba. Mukufamba kwavanoita ikoko kazhinji vanenge vachienda kwazvikoko. Mazuva anenge vasiri kubasa vanenge vazaona kuti vanomboenda kubasa kutsvagwa mabasa echigadi. Panguva iyoyo vangoona basa pavanenge vachiraramira chavanenge vachiona kuitawo mari piri kuna kuona. Uyezve chirudai chiri kumbo takagara vasiri kubasa nguva zhinji vanoramba ndingeza nevanhu vanongobuda vachienda kazhinji kana vachinge vaenda kwavaida ikotsoka avafone kana ndikavafonera one wenge yakadzima nguva zhinji. Saka ndosvika pakuvachinge vadzoka kuti mamuku kazhinji nyaya dzedu dzinopera kuchinge kwauya kangu vabereki vangu kana kuti taenda kumusha kwavo tina vabereki vavo ndopa dzinopera dzomboita kuti dzapera vanotanga zvikari kudzokera semararamiro atinoita. Agwazi. Manzwa zvataura dzimai. Kurarama kwomukadzi naagwaze pamba chii? Kurarama kwomukadzi murume. Muzviziva zvere? Ko kana musawanike ipapo pamba vanoita sei? Saka muri kuwandira musikana? Kunyazi kuwandira musikana. Timbo kazhinji kuwesekana ndepenendi kumabasa. Agwazi. Manzwa vataura tadzimai nyaya. Atizvo maramiro achiita pamba. Sevanhu zvisina murume manozvotanga munongobuda kana maenda kwamaenda kwakubvunza mudzimai moti atikwasipo one ndizvozvo kana matsvaga basa rime mutsvaga riyarire makamariwana nokumba kwachino zvamunenge muchida kwasa ikoko hazvisviki kunaka. Amai pandoenda kubasa vatumira mari every month chanondishanda vatumira mari chamagara pabhasi. Amai zvandifanire ndiri kutumirai mari Tete avatumire mari baba vanototanga kutaura mirongo. The last time ndakatera muswa ndekuna June ncharangarire zuva vanga vane 2 years vakaenda last year vakati mhuri yangu ndaro kuti mugare mushango mushure monge tabva kumushawo vakanga vabuda kwe 3 months 3 months vavati ndaenda kuchimbuzi nomamuna wangu Jehovha vaikomuniketa natete ndevaizivarana saka inini ndavapiva manonzi maikatapa maigoro ukatakwawo ndooneka ikunikana nawo vachitoniketa nawo saka inini ndakasvika pakuona kuti 3 months dzarevesa ndakashingirira ndichienda ndakamboenda kuna sabhu ndomamirira akaita situation baba vakungobuda muchiro munge ndakavabvunza kuti kuimimi chiunyaya kuti murame muchinoti padii vanogona kuti 1 week chaichaipa apa svondo rinouya vakutoenda kwamureva kunoitwa 4-5 days kuti vabate kufoni vano pasina baitike komamuripopi vasukuru vacho vanotaura hapana kana muzukuru vana vandinoziva pamureva zvezvinonzi ndowazukuru saka vavakaenda kuchirwoi vaita 3 months kuchirwoi atofaranga vasatendeti vasipo chirambe chikusimbiswawo nemwe madzimai muzvireji gara imi murume makaramira vaitakadanana vakazangana vachienda imi matoshinga 16 years amatogara idzi matoshinga ndo mukuramira wemunhu yaadzaika nzvimbo saka ndaingora mechingoshingira ndingoshinga ndingwenda kumasabhuku vachindidzora ramba chishingira kusvika ndazobata nekatapa kati tete munhu akangobuda zvanzi mamanesana here ndikati ndakavatsiva nenyaya kwamureva vaida kuenda kwamureva
Lokwenda kwamuriye ndaona ndiye wasikuru ndimene wasikuru yeye hapana kana wana rusiwa ina hapana kana wana wanozowe msiwa mchafa imini wachocho kutoka kwa mchapasi kama ndio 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 tesi anzije samba ikara kwani mimi ndio pina nipakati hapa nipa tausunda ndio mkanizo mimi amshike kana njia hapana mali wana ndio saka badara pandana kufunga matete ni mabuda ni 3 months na siuze wakati kutoka kwa nama wasifuna da papemta yaiti kafuna line na wale mtwana line leo ni max achiti line na wakati kwa unogo line na kusi line ndi mumo ipai mumo wangu ndini phone titaure naye ndipo akisa toilet mabili dani nda kuno pane zvinhu zvashotedza vanzi ava ngosimba mukadzi acho line panazo titaura matete tete ndo mamina vakasvyanza aiwe wegara chete murodo akaenda akuna jofu akaenda kuna jofu mwana wao chimwe August, September, October ndo pandara machikomenta ndati kwanza achauya asana ngamiki chaishi alikuya tete ndo wakuziva indi kuti anako kufunda ichi ndo pavazouya kuya kwavakaita vakaiva kuwa ndo pavasvika mushango vasvika mushango vakuatete vakurwara vakaiva chimwe chikuhana nekuni ndo pavaenda kuna tete vafunda na tete vaenda vanovhariwa na tete kuti nyaya iyi ndichizobuda kuti ndinezoti vanga vakavhariwa na tete yazobuda taunganidza mafuti ninofuna hanzvadzi yangu ngati inini ndatoni 3 months zvakawanda zvanzi wewe chienda kuhama dzavo unovataura ngati unokomunikita na tete ani tete vacho vari state ngati inini sekugarisana patakai Tanzania vanochitadzana navo hanzi chienda iko kuhama dzavo chifo unotaura nadzo takatosvika kwatete vanhu vashuma nyaya yeye vakuti vangu vasi kuziva iwo wanga vatori munhu pasina 3 days vaine munhu upi imbakauya vachinzi vangu vachivarapa saka ndasvika kuno vangu vane 3 days vasina kupa vabva pana teta vaina teta vavadzoka kushamba hama dzavo hapana akachiziva mumusha kuti zvinhu ndopavacho ndopandapfuurira tini teta handisi kugumira kuno pamuchivanosvika kumusha ndizise vanhu kuti munhu akaenda handizvapari foni yake haisikuti taenda natete vaya ivo vachitoziva munhu kuti aparapa vatasvika musha kwavo ndobva vakurodza nomusha ivo ndokuchifonera zvanzi yakuno mukadzi wako ari kuno vanga vari kumba kushamba ndobva vauya ndobva tasvika payo nyaya yotaurwa vakamukwanisa kukumbira rekerere ndandichiuya asi kuuya kwavakaita kwacho vachibva kuchinhu kwavo havanga vasiri chinhu vanga kuti nhoi kwakaenda zve2 weeks vanga vamamureva nekuti ndine kasimisi kandakazoona kuhospital pamureva kwavakanogwarira vari ndovazouya mushamba norusheni ndoko vakavharira vari ndovazobva vachia tosvika pai kutsanangura zvazvinoita zvakadai zvakadai saka uzoita sawiti sakuya ndakazotaura kati aiwa isusu hatoda kuti uyu vakaimunhu vakadzana ndokuvagara navo vakaimunhu kanga vanga muchitenderera munhu imi natete ndehwenyu nechiti nemurume ene ndo zvatotoda chitoziva kuenda kwavakadzi nekurakadzi nemitete saka nhasi yalokudzaini kuti zvekuti izvozvi izvo ndimamine vanhu kwagwaziva muchiziziva here kuti murume yakakavura zviti vakati kwete katisiziva zvanzi ndona viripo murume vakati akatuya kwatete akatagadziviswa nyaya iyi payaichangu yapera zvanzi aiwa ndopatagadziviswa nyaya iyi neukama ndopazvanzi ine hanzvadzi yangu ini ndakamirira kuti murume zvanyanya nekuti nyaya pandaitangira ini ndatangira pakati ndaona kuti ndada kutanga kwayakapuma vangu chaiko chaiko aiwa zvipamatomotendera vakoma kana mapedza mwapo chipema Kwana maiba mwanda ndakazara akwazi mase baki badala hapo kwa kumsikia yeye pamzuri tena nyaya inotangira papa nyaya inofunga ndikasaba kwandi ndogara naye akabitonga pamberi hapo changu bata mabinde tanetsana ndikakakira mukiriki chaimo mautu tanetsana mukiriki anatangira muno munasi amai avandifunga akati ndo mwakadzini tidana naye ndipamdzana naye ndaiti no mwakadzini ndaigara mukuru ava mai avati vanita vanamuchera havadi vanongo ndakaita no mwakadzi havadi pamba ndaiti naye mchabunda adi kuwaona chigumwe ichi ndiyakatsenga chigumwe ichi tarwisana ndaisina kuti ndaisina panga ndakamubata ndamuchima ndakamukanda pasi
akabhara masertificate yangu ekubasa tidaula kutubeki ndachizona munhu achichidza zvishumba nomusoja ndachanda naye air force tikashuma totendele kubasa handiti vatora masertificate vanza maizi haukuzoenda zvakasipa mapepers aya vatora pega vangu vabvarora ndima munochi masertificate yangu yotendele kutubeki handiti chiguno chadambura ichi ndikati kuona dambura chikutenguka iyo akunyembera mapurisa uko yabayiwa nebanga madoctors ndikatogara 3 months talks kujoga ana kuteri handiti ndikati anu zvinowanika mugarisana ndandagakuchirawo ndandagara naiye nevana vangu handiti ndakwaza ndamugwisa ezvo ndoenda kuhama dzangu chadzihama dzangu amazvinhu dzangu dzemamuriwo ndomuna hama muzhinji mamuriwo maidzodzera kupati panyaya yange ikaurira pachena inini ndaona kuti kana basi waona kuti uyu munhu handichada nezvake zvinani kuti mutaurire kutaura ndikawana manzwa nokuti mukati memhuri dzaari kukupa iwewe tadziona ende una hanzvadzi yakakunga seindoshinga iwewe yaaripa uchizvinzwa handiti right tikaenda kumashure otaurira isusu manje hatitauri tesa zvamashure kuya zviri paground zvatiri kuona zvitanzi mukati achisvika dare zvamurwadza kuti iwewe komezanide pachena handiti iwewe kana usade mukadzoka munhu asikadi hama dzangu ndomuti mukadzangu pane nezaka pati imba yangu achiti imba handide aunosvike pano munhu iwewe ugoni chii aiwa ugoni chii papo pane kunzi ndikudire pachena namai inene ndikadza kuti mudeni ndikadza kuti kumboramba ine ora ndikaona kuti gadziswe mikadza kuti ugare kumba ndikadza kuti kumuda zvikatomashambisa kuti ndimbanzira adzi mudiwa kudai ndikati darirei shumba vakare nyaya iripo shumbi dzinonyanya kumbira nyaya kufamba yes nyaya yekushaya responsibility kama aenda kune nyino yaenda aenda pakandeki tikamadzoka muzwa tikamamushamba ndopane nyaya dzimwe dzese dzingaramba itenderera kugonga njama dzako kutsigira izvozvo zvikudiwa chete chete ndoti kana ine ndichifambaga iye achifambawo anotaura shume ndikuenda kukati wakamboita 3 months vasi kwenda varara 3 months ava wakamboita 3 months anapera 3 months asipo kwenda varara 3 months nienda ndabva kujeri ndikati ndinozorora ndimunino wangu kuchinoiko ndazorora ndiri kuchinoiko anambotaura naye ndangobuda ndaenda kuchinoiko namambo kana maenda kwamaenda foni inobva yafa here kwete foni yangu ingisina foni inoziva kuti ndiri kwakati avatauri kuti avinopekisina mari pamusorete ava maindimataura ndipende kwakati handiti ivo ati kusaende ikoko izvo zvinhu zviri kwamuriwo kwako zvinhu zvikamiraini mabhazi wakawanda hama dzako ndokuti kwamuriwo kunongova kuna hama dzako kuno hama dzakushoma dzikuru ziri shoma ndikona kabereki kwako wazee unyepedzera kupeka oimwe ndomuziya sibereki saka raakundinyepera hazvizondiitira mushiiweizwa chondo chekuite mhuri yako amba pako wanogara kushamba ndisvikeri ndikutonga munhu wandoita se ndikuziva saka vanonyepa taura itezva ndimutezva rake pamusoro itemo taura here gwazi mukuwasha wako muna 2015 ndaenda kumusipei vakamitsana ndikauya kuna support ndikamutora ndikabana vagwati ndikauya vaiananisi vakagara pese apa ende asina dambudziko komuniketa navo pawhatsapp ndirikusavaziva apasina dambudziko ndibva ndazodzoka 2023 zvachose vagwazi ndikakomuniketa navo ndivafonera vaita apa foto andikutaura panyaya yezvinoita zveutsananguva ataenda kuti mimi zvokumashure makagadzisa makamaurira nekuwasha wenyu musha wakatanga kufamba zvakanaka saka tinoda kuti tingoti kana panhasi panyaya yakagarwa pabhenja kana mune mashoko amuda kutaura ndaraunda unzi paneda reri ndakazoenda kune
mwana wangu wakundifonera pakatema lani dambudziko nekuwashaikaika ndifonere mukwazi wangu kuwashaukacha ndafonera kuchina kuti last month akataura ngati mukoma wako ndakaita kukomuniketa pane dambudziko zvekare randakambogadzirisa 20 ratanga futi unaite zvara hatisati tanzwa mubvana wenyu abvaze vapindura vati mudzimai ndiri kumuda. Zvino imi mamai murume muri kumuda here? Toda kunzwa kwamuri. pamusoro wedare inini ndakataurawo pamberi pevantu mingurora wangu yandoti vakasatenderere dare kanoda kushandisa vanhu. Nyaya mai unogarira dare apamai guru yokuda ikachena uye hanzvadzi yangu uyo anogara mandimu anogara ega kuti vagarisana ava vakapa murume bhedu ndiyo nhau guru iripo pano vanhu vake sarwira ari kutaura uyu ndini ndakatovatende munotora terisa munhu akatonga nyaya ida terisa aripo dare refura nyaya wakahwandirana vana ava vakapa murume bhedu rukarikara kuenda kwese kubhuruwayo kuenda kuenda barara anditi mukadzi ataura pai zvava zviri pachena kuti iwewe haugare neni undisiya andinozvo iwewe uchiziva hako kuti chandikusiira munhu uyu ndiye akanditi hausi kuzvitaura wachitenderedza panapa autenderedze vanhu dare tonga vanhu kunomba ka1 pese waida kubvunza kuti kazi uchiri kumuda here handinozvo right wati hum asi oziza kuti ndikapuwa chi bedroom handiti right mamai omuri kutitenderedza so kuziza kuti makapa murume chi bedroom unochechi kumaitika pakada muda kutaura pfungwa dzedu isusu anaenda panze baba unozozwa zvinhu zvakanaka iwe uri chini mwana wako vakoza sungaenda panze wewe havanese vanhu enda panze wewe kubuda pakapereka mwana panze adara pakurete aimbonaitauro iwewe warambana vakatsangana iwe awo zvingani awo nokutsvagana kutsvagana mairana ukutsvagani kutsvagani amai vani ndowautsvaga kadifo vaenda ndozvo saka urikutsvaga amai vani pane svikiro pane ng'anga pane anoziva mushonga asi unogashona utsvagaita sei ndakapawana tembo wose usivachembera munhu wamwini wose waona kaita vasoda dama wose wahwa kweze 3 months tembo asina mbone asina shanje tembo ari kuchemeraka amene wakasondera pakudharana ndatoti ava mamisani mamukani nditaurai zvese ndazotaura ndikutaurai zvese zvavanoita mai avo mai vanoti kana tichipinda mubedroom vanopfeka skiritit wabata chaivo havabvumi
kumba ndogara ndane 5 months chigara kuprazo tiri amai vakachiti iyo chigara kuprazi ndagara kuprazi ndoti mwangu every friday unobika sadza panapa mukochitera every friday uziva kuprazi amai avaui anziwo uya kushamba ini mukana kushamba tichengeta kuprazi first kushamba kuprazi amai avabvunza kuti kurara kuprazi avaui kuwacha ndowacha ndega yana achiri mukadzi here bali wachateka makapuisa ino mbedi here kwete chakamire pane nawipa nawipo ndikada kuti titaure inyaya inondirwadza nekuti kubvira kuhama chaichaiwo kubatikidza nayo kuti atete vasinga takavadaidza vasingaperi nyaya yangu iri pakuchii ari pamushonga ende ndakazvida muchii ndakatopinda maari ari pamushonga ndisingazizivi ndikabereka mwana naye asingazizivi neumwana kurwira une vagzanya mari ndakatadza kubatira chirwere azorwara mumaoko taugara tese nonga 2014 ende chakaitawo chavarwari 2014 yaigara chikembe manyana munoziva masoja ari maloka zvapainazvo basa I think ndo maichengetwa mishonga yavo kuti vararame zvakanaka kuziva kwatakaita kudoko ndokusara kukaita chii kwakaita mushonga kuya kwatakatanga kugara 2018 takuno 14 ndavatanga kurwara vatanga kurwara takaenda kuchipatara kushashi ndopataenda kushashi kuchipatara ndobva vaitomboramba tatine musukuru kwachitsainzidochi ndakatova kuti ambuya marwarira kuita mushonga hazi raiti tikaenda pana kuona munhu vakauya madhezi akauya mandimo vakasvika kuvataura kuti mumushameni mune chinhu chikuita sechikushetawo ati marwariro avaita manje ndakatozviona ndikati no asi marwariro tanzi chinhu chikusheta nekuti munhu aibudisa padiki ande kuchipatara zvanza undiperekedza kuchipatara ndoziva mota dzinoenda kuchipatara ndoenda ndega murume joji akati kwete imimi mota yepamberi iwo mota yamashure kuti kutoziva nemunhu nekuti maitira kuti nhasi musoro zviro zvazopi ende munoteswa ndopatakaenda kushati tiringosvika ndakatanga iwa mushandi musoro chingati chiremba ndinokumbira baba vakana pasinga varwadzi kana kuonde mubaba apasisina vari kurwara baba zvanzi takakumbira kuti kutesaisemunhu ndopatakateswa mariziva kuti atingoya chete wairobaba ini nemwana tikakanzirewa nachiremba ndikasviga muchiri kubva 2014 kusvika nawo vakadzidziswa kuti kana muchinge mapinda bonde munofanira kuti muchidzivire havadi baba wanda kuti kana usingadi kuti ndirare newe pasina munhu umboni unoita unanobvuka ndo masirwo kazhinji anoita sei ande ndichiita nababa ndodaidza mazita kaungati hazvichambotyisa kunyanya iwa unokasimuka hazvichambotyisa paizvo kana nesu tinoma musha wese unoma imi chiripo kuwirirana ichete saka kubvira ipapo mazita etendakatodaitetasa kuno saka izvo saka ndinokaitaura mwangu kuti imimi ndakagamuchira zvamuri kuti ndo zvamuri saka ngatinge tichiwirirana handitika dzimwe dzenguva ndototi bva 2014 yacho tangamira hapana kubvirira kurwirwa nemasoja angu kuvavarira imba kuti ndirambe ndiripo ende zvirwere zvachakuso zvavainazvo izvozvo vanouya unotutsira izvozvo ndasitika takafonera sekusaimunhu wachipatara ndakarwara inini tadzana kuti ndimuke wandasei vakakumunda unatori majezi nchirwara ndakatanga ndatavataura before inini pane zvikuitika so zvikanzi ande kwamai kwamainzindi ndokwatienda sevhoteni zvinobaiwa tiritu vauya nechirwere pai mumba zvichingotirira kusvika izvozvi last week takafonera ndikini sekusimon sekusimon wasvika kutsana kukura zvanzi handisi kubaya mega munobaiwa mese padaenda patanobatsirwa tabatsirwa kudaro padaenda ndokubuda kwavakaenda kubuda kwavakapachoda munhu havana kuzodzoka kana kuti wangosumangwandise pandabatwa nemazemaski ndakarara chondorekurendaatikendikanda ndakarara vavauya vachitanzi kuenda kuenda kumbasuna ndakafonerwa ndizvoni kune makuru ari kugadzirwa vakavakarwarisira mai vavo ndakati haorit yanga ifuraidi pamusoro orit saka ndosiya makizo nemakimisasi
ndio naenda masuala solo ndo kazi ma 4 5 ma 7 ndio mwanzo atatu kwa chukua kwa itaiti ndio banafu bata bamini wa business kwa sababu mimi nasema mnakuja aliko kwa mwanzo mkoma nakapeza ndio last month ende nyawa kwa hiyo yakatoiti kapata ile 2 months alright sasa atete Murete witness yakati. Nyaini ko ndio kuti ndingatire pache. Simple. Life yawe iparisi. Patona mama methods anoshandisa musi. Pane prepare musi. Chinova wawe loko kuti zvoramba kushandisa. Ina yo timbe nayo. Ayo kutiyera. Roho yawe kudara usosuna mukadzi. Mukadzi aona zvakwana saka yawe kudara. Saka kubatsira iwo usumuno kureta kutokufunza. Batsira. So we did. We not careless actually. It's all more water. Don't guys. Go see you. Sigara pompa sikichi. Akati ndo chibiri wezesha tu kwa sababu ya kitu. Chibiri wezesha tu kwa sababu. Ati tima tu kwa problem. Mais problem. Ndio kasi kwa hizo kana. Okona munhu achichikora mwari kuzichana kutineza munhu asinacho mwaka chimakamba nacho kuratidza kuti mwari achikuda ndizvo kuri saka ida mukadzi isachambokugumidzirana asi dawati wabudinetine munogara pasi nokuti iwo wavadetsara amai vaoda kuwana munyika mamusisiro kuti mwari anoiva vari vamuchetera saka amambokawaita se wakavawana tiunopa kuti and I want you to grab back, look at the Osaka. No pay tourists, no trouble direct. What is the Maracas? So I think I am a business. Umtero to our Mandim. Mandim will turn this on me, I know, sir. Manting is a mean. Say for me. There's also that which is only to Shambo. Munda ndo zvakufarira kana mapedza kuti business musingifai mukuroka mota kana kukwira kuita se kana kurosa kana kumureva kai mune umwe 2 days kuti kumutsoka ukuba business rangu business makastoma kutobvudza kana nakanga ndo zvokuratidza kuti chiti ndikatoreka kubika sakati ndikarega kubika sanda vanozvinoka kumunda kwacho zvine zvakuitei chakamunhu hakuna kana chipfuyo chikasina timukuteerawo ndinotoenda izvozvi ndinoa last week ndanoona zvakaita last week ndakawafonera ndikati ndikuya kumunda ikokuda kuti tiishe kuchibaa vamwe vapedza kanzi ina handikundinoamureva ndakati ndikuya friday vachisimuka kuenda kwamureva musi friday ndisandisvika ndopandavafonera ndikati mungakwanisa kusvika sande here muchiripo kanzi aiwa imi mudzokere zviri kushamba ini ndibva ndadzoka kushamba baba vachizotuma kusvika kusemanti saka kuenda vakunditiza baba vamureaisina rudonimama ndazvinzwa atitati ndinodzoka after 2 weeks ini ndatinodzoka ekupamuka nhasi kuenda wapambauzaa ndindokuprasa chiti ezvezavona zvikukura vakomana kumaina vakaendesa musuwe unongwatumira makabichi ariko asatanga sakachipedzakadzwa uchimbo unaye paya mzureteni andikuti amai vanhandizipindisa baba pamba ababa amai havandirispect ndite munguona mombe unokuziva kuita seyako asi ingotaura inokuyakaripatenyayeni inspector kuti ava vari muoko avachichangwavo kana kuwasha chekucheko aiwa torai mvurumo wacho wachezvizvino torai zvinhu zvakati munhu ngarizipose kuti baba alright amai bwasi nhasi mwakunorora imba imwe chete naye tagara toramba imwe chete unorara paini unorara painora muntu paundegeni ai nemwe spare nhasi chidzokera munhu vanorarwa nemurume namukadzi wake matwe
kudzokera muimba iyoyo. Anati kanisana kumuita tena. Taura izvinyama. Kumirwa kwasi. Pedza kutaura paunenge. Mwana kwazi, kwazi mangwa kuti. Uchenda kana pamwe chete. Kumba kumusana nochi. Yes. Yofane nawo yapedza bana kuzikurisa changa mimi. Ndofunga yaemba imishana. Yakaoma. Kuchengetwa na Mwari kuti pamugereza ndikadaenda kaifira imba yopagorera yayanzi yatenga ndakaguriswa kumundo kwenchizi toda kuti zive kuti izvo amaikwasi imba inokwana vaviri pavidontororamba avakupa suggestion ungacheti pavakupa kasi nyimika mutoona kune zvinokonzeresa mugare mumonesana saizvozvo mazo zvataurera ndati muri vairi ava pasuggestion muonesana. Sometimes vanhu vanokugadzirira situation yaunozochira uikundi unooneka vanoziva mamotives avo ndekuti womudomu manzwisisa zvitaura zvimwe zvacho kumakuonawo hadziri imedzi dzinonzwa kana dzanzwa dzinokushanda ndobasa repfungwa hadzara nemoka ndikufarana nezehombe kukura dzangu saka kumwa mazwa akamuudza mazwi akawandisa stereki achatora but kana ukasateerera manje usauchira shumba karumume mukuru stereki shumba mushauri zvamurikuita mutanangirwa nevakadzi asi anokuudza ini unodona musakuva mukazvimuka mukaisira imbeyo easy because me 16 years it's not easy vanarumwa zviri easy mutemo uri kuenda wakagadzirwa vanhu kune human neanimalo yese kusvika kuwani asi ndakuudza imba ndorasi aiwa ndakudza leni ivi shumba ina kugadzira ndikawe amai satibva manzitusi nzike muno mabiti muchengetai muese sendisa mudzimai bazvawaji unoziva musimana muti manga muchitaura nyaya yenyu pasi handicho izvinzwa kubatawo murume chako chako kwete kuti murume aine tenapo kuti varume hatinetsekude kudaidza sokukweva so mabatsirwo emumba taiwo izvozvo hatidi kuva vachikuudzai zvakawanda batai mumoise murume kwete kuti munoda kuti ndineza zvendiendawo inini zvaanoita zvese usadzorere zvakese ari kunakisa itai zvikora zeti mimi mangona kugara tongozoti amai vedu vagara ndechikumbiro chandingachipanhau ndopakunyangwe dai mungagona kutigadzisa nasi mugadzisa makwano inini ndipakuudiswa kunzi andifanire chigare asi handisi ini hawo yandega iwo ndo vakati amai vanenge vanonzwa ya amatora zvose ya amai kana mchinzwa ndataura basire badikidiki anda zvinhu zviviri chete zvandaona kwazi wapiwa mhosva yepoor communication nemhuri yako amai mapiwa mhosva yekusazadzisa maroles gender maroles zvatinoita tiri mukati kei memba mambo ndobva upai masvondo mangani dzokaimba kwedu mozoya motudzi gadzisa zvako amai gadzisisai solution ndiani ndeyaungati tu asi musachigone njuku chete ivanhu vanenge shamisonze